Gakuta la moya wam Kubela pambili Baya shona Sezulwini Kutalelu Kwele Izwilika Ulu Eli kubizayo Komkulu yokuteleyo efinila ofagazi konke kusobala kodwa indlela eyize uqonde phezulu Umqalisi walolu hambo sobheka ezinyaweni owethu umsindisi umqalisi walolu hambo sobheka ezinyaweni owethu umfuzo sobheka ezinyaweni owethu umfuzo sobheka ezinyaweni owethu umfuzo. Hallelujah. Amen. Wadiwa watereri kwese kwa muri toda kukuchingamidzai nenzira yakatsanangurika. What a pleasure is mine kuti tisangane mukati mechirongwa ichochi. Mwari akukomborerei muwe nezuva rakakomborerwa zuva rakanaka. Tisati tapinda mukati memharidzo yedu yanhasi, ndinokukumbirai kuti tinamate. Ngatinamatei. Baba muri kudenga, tinokutendai nezvikomborero zvanhasi. Tinokutendai nenyasha dzanhasi. Tinokutendai nemachallenges amuchatendeudza kuti awe kunaka kwatiri achauya mukati mezuva ranhasi. Tinoziva kuti hakuna chinouya muupenyu hwedu chinokusurprise imimi. Everything that happens to us, imi makatochiziwa nechekare, and you prepare us to face machallenges iwayo. Neshoko ranhasi irori Mwari, dai ringapinde mahana dzedu, mumwoyo medu, mugoita kuti at the end may we have habits, good habits that come out as a result of this message. Tinokunamata nekukutendai muzita raJesu akafa paCalvary. Amen and amen. Once again, regai nditi ndinofara kuti tikoerane mukati mechirongwa ichocho. Apo tinobvumidza Mwari kuti ataure neni ende ndigotaura nemi, but at the end, wadiwa wateereri, ndiMwari ari kutaura kwatiri tese, anotaura neni ende Mwari anotaura nemiwo zvakare. Muri kuAmerica here? Muri kuAustralia here? Muri kupiko? Muri muAfrica yose here? Muri kuEurope here? Mwari wedu at this moment ari kutaura nesu tese in this particular program. Saka toda kutenda chaizvo nemukana iwoyu watapiwa. Toda kuenda mberi tichireflecta mamessages edu kubva kune bhuku raGenesis, more especially platform yatiri kuita work on platform yecreation. Musoro wedu wenyaya wanhasi unonziwo zvinoitika. Zvinoitika. Wadiwa hama, whatever plan God has for your life, regai nditi, it is as good as done. Mwari kana adecide kuti upenyu hwako iwewe anoda kuhushandisei, anoda kuachieve chii neupenyu hwako, granted,
it's already done zvisati zvaitika, because Mwari wedu isusu anogona. Toda kumboti tipinde mukugona kwaMwari. Mwari akademonstrata sei kugona kwake, so that at the end tinokwanisa kuva tine confidence mukati mekugona kwaMwari. Atendei kuna Genesis chapter 1, toda kuerenga verse 3. Inoti iyo, and God said, let there be. Ndoda kugumira ipapo. And God said, let there be. In case muruda kunyatsonzwisa kuti nhai Pastor Ngwaru, muruda kunyatsoti kudii nekutaura kwaMwari when God says, let there be. Handei kuna mapisarema chapter 33, ndoda kubata paverse 6 nepaverse 9. Pane hurukuro yakakosha maererano nekuti Mwari achisika pasi rineri akashandisei. You remember kuna verse 3 yaGenesis 1, Mwari ari kungoti ngakuve, and after that ichi chikaitika, icho chikaitika. Regai munzwe kuti akanyora mapisarema anogama nyaya yedu achitiudza zvekuti kudini pamusoro pesimba raMwari rekutaura. Mapisarema 33 verse 6 inoti iyo, by the word of the Lord were the heavens made, and all the host of them by the breath of his mouth. Pa verse 9 yoti iyo, for he spake and it was done, he commanded and it stood fast. Uyu munhu akaoma uyu. Hamusi kuzviona here wateereri kuti munhu akaoma uyu. Matools ake aakashandisa, material yaakashandisa kuti tive nezuva, tigova nemwedzi, nenyeredzi, tigova nepasi, tigova nezvose zvinowanikwa mazviri. Hanzi akangokomanda chete, akangorayira kutaura. Ataura, his words became material. God spoke trees into existence. Mwari wakataura makomo akaweko. Mwari wakataura nyanza ikaweko. Mwari wakataura zuva, nyeredzi nezvadenga zvose zvikawepo. Regai nditi Mwari watofanirwa kulimita kutaura kwawo, because when God speaks, things come into existence, things come into being. This is how powerful our God is. Ndakamvonzwa wamwe wakadzidza chiHebheru wari kutiyo Mwari akasika ex nihilo. God created ex nihilo. Ndataura semunhu akadzidza chaizvo. Aiwa, handina kudzidza chaizvo. Zvinhu zvandakangonzwa wamwe achitaura. Ndikavabvunza kuti imi, kana muri kuti Mwari akasika ex nihilo, muri kutaura kuti kudii chaizvo chaizvo? Zvikanzi aiwa, muchiwanu kana kuti muchishona zvinongoreva kuti Mwari hawana zvawakashandisa kuti zviripo zviwepo. In other words, kubva pasina Mwari wakasika zvose zvinobatika nezvisingabatike, zvese zvakasikwa. Mwari hawana eyo kwawakandotenga material. Se munozva kanoda kuti kwawakaimba eyo kanoda kugadzira mota, kanoda kugadzira chair, unotondotenga materials, raw materials, woasanganisa wochitanga kusika kana kugadzira zvaunoda kugadzira. Mwari hakuna shopu yawakaenda kundotsvaga kuti wagadzire rino pasi nezvisikwa. Everything is coming from nothing. Dai zvaibvira waimbobuda panze kune vari kuteerera ari manheru. Mutarise muchadenga muone nyeredzi dziya, kune billions and billions yenyeredzi. Mastars, isu tinoona zuva rimwe chete, kune mastars zviuru zvisingaperi zvemazuva zviri muchadenga. All that is a result of God's speech. He spoke and things came into being. Munoriita simba shoma iroro imi? Kana makateerera imi? Kana muchitarisa zvisikwa nezviriko, munoti isimba rekutamba naro iroro? Zvinhu zvakadai hazvina kungonyuka zvega.
Munoziva kune vaya wanoda kutiudza kuti hanzi nature created itself. Aiwa, hatege kuwatuka. Ndokunzwisawo kwawo ikoko. Ngatiwatendere kufunga sekufunga kwanoda kuita. Asi kana tiri isu inini newe, tinoenda kuna Psalms 19 inotiyo hanzi the heavens declare the glory of God. Heavens declare, nature declares intelligence of God, super intelligence. Our God is all knowing. Our God is all powerful. Ndosaka mukaenda kuna Genesis chapter 18 verse 14. Jesu ari kupindura kuna mbuya Sara waseka paya. Wanzi gore rinouya nguva inei. Munenge muri kuyamwisa, munenge muine kachechi. Mbuya Sara ndo kuzvitarisa makore avo, ndofunga wakanyatsozvitarisa wakazviongorora. Kana kuti wakaenda pamiri here kuti wanyatsotarisa kuti ini here zviri kutaurwa nemunhu uyu. Hanzi wakaseka. Waseka kudaro Jesu akazvinzwa akati, eyo, is there anything too hard for the Lord? Mudiwa mutereri, ndikuedza kuti nditi inini. Hakuna kunyange zoita sei. Kana Mwari watsidzira muplani yavo kuti iwewe mucreation uchabata apa, uchaita izvi in the plan of salvation, or in the life as it is lived on earth, kuti your calling in life ndeye kuita zvekuti hakuna simba rinogona kukudziwisa, hakuna chinokunda Mwari kuti wazadzise zano reupenyu hwako. Our God is powerful. He is powerful. He has demonstrated power. Look at this planet. Look at the sun. Look at everything else. Isn't that a demonstration of power? Nderipi rimwe simba raungafunga, raungataura nezvaro, ringadarike munhu anogona kuti zvisipo zviwepo pasina material yaari kushandisa? Pane here simba rinodarika izvozvo? Nada. Maputukezi anotaura nada. Hakuna. God is all powerful. Zvinotsvaga confidence kwauri. Zvinotsvaga confidence mandiri to place in such a mighty power. Iri unlimited, infinite in power. Isingakundwa, hakuna obstacle, hakuna challenge. Ndosaka Mwari ari kuti kuna mbuya Sara, pane here chakaomera Mwari. God demonstrated his mighty power muchembere dzedu idzodzo. Sekuru Abraham nasekuru na mbuya Sara wakazvara mwana mueji isingatarisirwe, ende Mwari akamirira hake kuti zviwe saizvozvo, program yake ite kunge inononoka. Abraham akamboedza kuti Ishmael, akamboti Eliezer, wakauya nemaplani awo. Mwari akati maplani enyu mimi handisi kuada. My plan for your life, muchandizvarira mwanakomana next year this time. Mbuya wanenge wari kuyamwisa. It happened exactly like that. It happened exactly. God demonstrated the power muchembere dzedu mbiri idzodzo. Imi nditasirei kuna naMoses, wari kufamba murenje. Hamuna masupermarket imomo, hakuna mafactory imomo. Mwari ndokuwapinza kuti tsvagai road, fambai nemusango musina chinhu. God could have taken vana veIsraeri kuti waende kuIsraeri wachishandisa a popular route yaishandiswa nevanhu vanotrader nevanoshanyira Egypt. But Mwari akabva from familiar route akati aiwa, tiri kuenda nemusango musina shop, musina chinhu, kusina mabridge. You know, sometimes Mwari anoita kunge asina njere. Mwari wedu anoita kunge dziri kudhonza. I am sure vanhu venguva yaMoses vakabvunza kuti Moses, zvamuri kutiitisa izvi, it doesn't actually make sense. Mwari arikuda kumboita sei? But mukadzamisa pfungwa
nekuongorora kwakanaka, God was giving wana weIsrael an opportunity to see the power and the glory of God. The power he used in creation. He wanted them to see it firsthand. Kuti musangoite zvekunzwa, see the power I have. Akawakundira Red Sea. Akawakundira nzara chingwa chikabva kudenga. Akawakundira hondo dzaimuka mumasango imomo. Mwari akawakundira. Hembe hadzina kuchembera, bhutsu hadzina kuchembera. Mwari demonstrated the power mukati me-trip the great Exodus. It was a trip of God manifesting his power. Muranditaurere nezvana Dhavhidhi. Wakasangana nemikwimba yevarume inonzi ana Goriati. Zvokutoti rudzi rwekwake kusanganisa namambo. Wakati mwanangu, please tapota, siyana nemurume uyu, hauzvigoni, sitazvitadza isu. But Mwari akati izvo, I want to demonstrate my power through weakness. Iko kamwana ikakaka. Ndokachakuhindirai hondo. You know, there are times when we face impossibilities and there seems to be no one an answer. Yekuti oita sei izvozvo zvinopa Mwari mbiri. Zvinopa Mwari mbiri yekuzwa kuti magumirwa, mapererwa, hamuchisina idea yekuti zvichaita sei. It is when we are at our extremity that it becomes God's opportunity. David akatora matombo mashanu. Ndakaenda kuIsrael ndikaenda kubani rawakarwira ndikatorawo matombo angu 5 ndinawo kumboko. Epabani pawakarwira ipapapo. Matombo 5, but he only used 1. Stone rakadhingura rakadonedza Goliath, rakatungamirwa nemweya mutsvene, rikatungamirwa nengirozi, rikaachieva the purpose iri divine, zvekuti hakuna munhu akapiwa mbiri yekuti Goliath adonha pasi. It was God's plan. And even you actually remember David achitiye, unouya kwandiri nemapfumo, asi ndinouya kwauri nezita raJehovha mupenyu. Jehovha wekwaIsraeri waomhura. Musatambe naMwari imi. Musatambe naMwari. One of our biggest problems, say one, counsel is we don't actually understand munhu watinobhelieve naye uyu. Mwari oda hatimunzwisisi. Or sometimes we do not take him seriously. Dai taitora Mwari seriously, kutya kwaipera. Dai taitora Mwari seriously, kubvunda kwaipera. Dai taitora Mwari seriously, we would be ready to encounter any challenge, knowing fully well kuti zvinoitika. Ndiri kuti inini musoro wenyaya watiri kutaura nawo muzuva ranhasi unonziwo zvinoitika. Shamwari, iwe chimboenda kuna Isaiah chapter 46 wena paverse 10. Hanzi naMwari, my purpose will stand. My plan will stand. Nothing can stop God from achieving what he wants to achieve in your life. Nothing. Kune makungwe. Agone kukanganisa Mwari. You cross the oceans. You cross. Kune maswingweri. Eku Jericho. Anowira pasi. Ukaenda nguva na Jehoshaphat. Hanzi Mwari akati isai kwaya kumberi, kwaya iimbe. Apo makasangana nehondo isingaite. Asi Mwari anoti isai kwaya kumberi. When the choir started singing, kuti rudo rwaMwari runogara nekusingaperi, that was enough weapon to overcome my allied forces ekenga ari against them. Zvinoitika. Unozwa sometimes zvinoita ngononzi Pastor Ngwaru murutaura nyaya dzekare imi ko nhasi zviri kuitika here. Ndura kuti izvo mudiwa muteereri. I don't know about your life. But
Kana ndiri kutarisa muupenyu hwangu inini, the one who is speaking to you right now, I have seen the power of God in my life. And there's one clear conviction in my life. Yekuti Zvinoitika. If God is part of it, and if it is God's plan and God's purpose, and kana Mwari waine chinangwa chekuti ndiite something, I have seen the power of God. In committees, there's no commit inogona kustopa God's plan. Vamwe motaura nezvemanominating committee, their elections and whatever. Kana Mwari achida kuti position iyoyo uioccupy for his purpose for that time, whether kune politics kana kuti hakuna, whether unoshoreka kana kuti hauna, whether wakadzidza kana kuti hauna, when it is your time and God's time is operating in you, hakuna chinostopa anything that God wants you to do in life. I have seen it in my own life. There are certain things I have done and I've wondered, had it not been of God, this would not have happened. There are positions I've held in life that you can only trace back to God. Izvi guys, and izvi hazvichisiri zvevanhu hamene kuti vanhu vakafunga sei, hongopatika wane that particular responsibility. And when you look back, you can actually say kuti iweweka, your CV is nothing. Chakutopareta panapa iCV yaMwari. And God gives you that responsibility. There's a calling in your life. There's a purpose in your life. Isn't it a high time you believe kuti Zvinoitika? Why don't you believe in God? Why don't you trust in God? Ndoda kupa tsamba rangu rekuvhara rinobva kuna waFiripi chapter 4 and verse is 13. Inzwa muteereri zvarinotaura. I can do all things through Christ, which strengthens me. Hanzi ndinogona kuita zvose. Hanzi zvingani? Muteereri, hanzi zvingani? Zvose. Ndinogona kuita zvose kuburikidza naJesu anondipa simba. Kana ndiri ndega, hazviendeki. Kana ndiri ndega, hazviitiki. Asi kana Jesu ari munyaya yacho, it is as good as done. Rega nditi kwauri muteereri nekwandiri, Mwari waruda kupangidza simba ravo rawakashandisa mukusika nyika nematenga. Mwari waruda kupangidza simba ravo rawakapangidza in the great Exodus journey. Mwari waruda kupangidza simba ravo rawakapa muna Jesu akafamba pamusoro pemvura, akanamata zvingwa zvikawanda. Mwari waruda kupangidza simba ravo rawakapa kuna Dhavhidhi kukunda Goriath. Mwari waruda kupangidza simba ravo rawakapa kuna Abraham nambuya Sara. Mwari waruda kupangidza simba ravo rawakapa kuchembere iya, that widow wekoZerapath akararama 3.5 years chingwa chisingaperi. Mwari waruda kupangidza simba ravo. God wants to demonstrate his power in your life. Imi amuna munzwa here James achitaura Jacob kuna bhuku raJacob chapter 5 kuti Elijah yanga ari munhu akafanana nesu, akanamata mvura ikaregera kunaya, akanamata ikanaya. Haikona kuzvidheerera iwe. Usafungoti simba raMwari rinoshanda nevamwe vanhu minus yourself. God wants to demonstrate his power through you. Ndoda kuti nini? Take confidence in God. Zvinoitika. Zvizvo zvauri kuitira Mwari. Ishungu dzipi dzauri kuitira Mwari. Zvizvo Mwari akakutuma kuti uite. It's as good as done because our God is able. As you spend this whole day and coming to the end of this day and preparing for the next day, we don't know zviriko mangwana. May you live on daily basis with the knowledge. Zvinoitika kana Mwari ari pakati pazvo. And the pauanoti here, I can do all things through Jesus Christ who gives me strength. God bless you, and God bless you, and God bless you. Ngatinamatei. Baba wedu ari kudenga, tinokutendai. Imi makasika matenga nenyika,
hamungatadze kufulfill our dreams and purposes in life. Tipeiwo kunzwisisa kunodarika pfungwa dzose nekugamuchira kwekuti Mwari, kana imi muri muupenyu hwedu, isu tiri muupenyu hwedu hwenyu, zvamunoda kuti zviitike muupenyu hwedu zvakatoitika zvisati zvaitika nekuti munogona. Muzita raJesu tonamata. Amen and amen. Ndokutendai wadiwa wateereri, muve nezuva rakanaka. Remember, zvinoitika. God bless you. Kana ndina Jesu ndinoenda kwese, ndoenda kwese anotungamira, kuti asipo handina rufaro. Kwese ndina Jesu handityi chiro, kwese handizotyiba. Kwese ndina Jesu handityi chiro, kwese ndina Jesu handisindeka. Kana vamwe vandisiya aneni, kana nzira izere matambudzo, kuti Jesu aneni ndinofara. Kwese handizotyiba. Kwese ndina Jesu handityi chiro, kwese ndina Jesu ndigararako. Apo ndimarepasira ndibata, ndinoziva kuti achandimutsa. Kwese ndina Jesu musha ufadza. Kwese handizotyiba. Kwese ndina Jesu handityi chiro, kwese handizotyiba. Kwese ndina Jesu handityi chiro. Unoneta moyo wako here, mudze Jesu, mudze Jesu. Unosuwa neurombo here, mudze Jesu eka. Mudze Jesu, mudze Jesu. Shamwari wazikanwa, akuchena umwe wakadaro. Mudze Jesu eka. Masodzi ari kudona here, mudze Jesu, mudze Jesu. Munezvitema zvavigwa here, mudze Jesu eka. Mudze Jesu, mudze Jesu. Shamwari wazikanwa, akuchena umwe wakadaro. Mudze Jesu eka. Muri kutya dambudzoro here, mudze Jesu, mudze Jesu. Iye achakubatsira iwe, mudze Jesu eka. Mudze Jesu, mudze Jesu. Shamwari wazikanwa, akuchena umwe wakadaro. Mudze Jesu eka. Wacharufu runouya here, mudze Jesu, mudze Jesu. Unodisa
Za umambo wa Jesu, Munze Jesu eka. Munze Jesu, Munze Jesu, Susha Mari wazikana, Hakuchina umwe wakada. Munze Jesu eka. Munze Jesu, Munze Jesu, Susha Mari wazikana, Hakuchina umwe wakada. Munze Jesu eka. Munze Jesu, Munze Jesu, Susha Mari wazikana, Hakuchina umwe wakada. Munze Jesu